Saka ndipenya chaidzo kukumbidza kuti unyora kukumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Right, varume. Ndoda andataura nemunotonga. Kuna nyeri apa. Tikaisabata zvisiri zvatuhwini. Uya uya unomutinisi yake. Saka zvatoda kuita manje. I stood out in this route and got it so. You remember that thing by both guys, you don't got a book. When you put the tongue at the bassarin. Well, what is your way? You wait up. One of Gaia. So when you took it as Yanzi, so I took it on my own. Please, anupokana achiita magora ndiwo vakatanga kuuya kubasa kwangu achiti ndine chikwereti uye kuti ndodana nemwana wavo saka ndakazopinda mumota mangamina muda pakati takaenda kubasa kwa magora muda pakati ndiye akataura nawo magora mambo ndobva amubvunza mukomana kuti iwe anda kukutsura here nyaya kutaura nemwana kuti shaya kutaura nemwana wavo please akati kubva patikabva kuno kudari papai mamba ndozobvenda sitaura naye kuti zvakare ndakataura naye mushure kwete pari zvino ndakavada musiya ndikakupesa pamufadza ukatino ndikakutisiyana nemwana une zvakuita ukatino kubva ipapai ndakamusiya kunyepa musori shangamiri pindura mabvunzo hongu changamiri ndio ndozvatakataura ndozvatakataura dai hongu changamiri That movie does say. But I'm not like soup. At soup that you do with your witness. 12 bunzam bunzo. Once was a very way to go. Once way to shaka bunz like a woods a mambo. Mambo Bakamuti. The goat could be no name, Katu. Dopa da kuti fyo siyana nungza tuka tuba na sima kuka zunda siyana nae. Kwa Unzo shakata ura. Jina mda paka tiri. Kwa saka wa itita bisire inguwa. Kwa chela tombo ni sire zabu. Kwa msure changami. Pamwe pamakata ura muchiti ndisiyane nemwana ndisataure nemwana. Kudaira kwandakaita kwakuru kuti kunditsura kwamakaita muchinditi ndisataure nemwana ndokudaira kwandairewa kuedza kutaura kuti kubva ipopa emanditsiura handina mbobvira ndakazotaura nayo even kumashure kwacho handina kubva ndakataura naye mwana wacho. But I could even run my walk with that Uyang Warumbo, but that Rombo, why?
wake iyenyu baba wacho zvakudaro rombo wani wake avarutaura kuti Ezra nyanganya ndiyakaparadza mushomana wani wangu zvichida kuti munhasi uyu akanga akatoronga kurima foto akakanya zvitina pamba pambuya naatezra vachida vasimuke vatange kuto vanhu vapane vangu but now ambuya vakutina nhasi iwe Ezra waparadza mushi ndimutaura nomuda pakati uri kupaona se shamwari dzako toti kudima aiwa aizvatsiutsaurese tiri kutaura nyaya ii zvakanaka wehere mbotora mabi yako ende nai panze uyu enda panze avhure ndai panze